Yo Rastaman, yo Minox. Basiga msoro singendenza putiri ovhache quotation mahu. Kani handisa toibira kuna kumukiro chikana kidazo. Komukilo. Vari mberi kwangu itaine ikoko. Vari shure kwangu itaine ikoko. Vari kumbati kwangu itaine ikoko. Itisai mesemani kuti komukilo. Yave last time yamakapona nebaburi. Now this time muri kufira pamuri. So namaipona neyakagodoka buri. Now ndo advanza chitoya kwamuri. Yave last time yamakapona nebaburi. Now this time muri kufira pamuri. So namaipona neyakagodoka buri. Now ndo advanza chitoya kwamuri. Mwana majerasi ndo wanikwa pamuchato. Mwana majerasi ndo wanikwa papati. Mwana ani majerasi ndo wanikwa tipondore pondo. Aitenge mani minyama yenganga. Unovumbuka hutse gona renganga. Ndikamedza gaga ndehonde anachaka. Ungasimudza daka nevagamukaka. Yave last time makapona nepaburi. Now this time muri kufira paburi. Chamani, atikuita album ka. Okay. Munonzi animi. Tonzi komukilo kanangari tanzo. Komukilo. Achimumira ka. Tupokuvunza ka. Mzimdanzo haidi bapu. Bapu negura zvidiwe mzimdanzo. Komukilo. Zita rako nonzani? Zita rangu ndonzi Alexander Principal Kadimbu. Wazvaro? Ndakazvarwa kunonzi kuguruwe kumakore pasi kuzasi kupedyo nedande. Kwaunogara ndekumai manje? Kuno kundogara kuno kuMbare. Munani? Togara anonzi maMbare Flats, tisakabata Mbare Flats. Okay. Saka makatanga rini kuimba? Kuimba takatanga 2012. Takatanga 2012 kuimba. Atinotanga nekuimba taita madrama. Ataendesa paRadio Zimbabwe. Chiridzwa audio. Eminda nekubatana uye zvindiri artist ndiri Nyanduri anoita netembo dzinobuda paRadio Zimbabwe gore negore kana pese panoitwa ma independence pamunoita ma Christmas. Sorry, Nyanduri mune muchiti kana tichiti Nyanduri tinge tichireva kuti munhu anogadzira zvinhu zvakaita sedetembo zvokuti anofunga kugadzira chinhu chokuti anoimba chinhu zvisika nevanhu. Poem. Amen. Munira mapoem. Saka munotozikanwa? Munotozikanwa mukatoenda kuti Alexander Kadimu paRadio Zimbabwe. Saka munotobuda muTV kana Radio Zimbabwe ndo Radio 2 yakudhara. ZBC iri papolice station paMbare apo. Yechakubvira pachina na picture nje ndoatire kuti madetembo angu aiplewa kungatenda yapa munoona mafiles nemadisk ari. Saka zvekuimba zvakazobva kupi? Zvekuimba zvakazobva imomo mukunyora netembo imomo. Tema zvakazobuda kuti tofana kuedza kuti timwe kunoda yamboimba chimurenga. Chimwe chabuda zikambobuda rikamboimba neyenzi praise. Chimboisa Momira. Wati maimba chimurenga. Yes. Namba zemuchimurenga. Sikaona namba chimurenga. Dzakatoti wande. Ingoti pambija nacho mbija chimboenza. Regerera ndandi. Tokupa yacho iripo izvozvo iri kuenda paRadio Minus. Welcome Zimbabwe, welcome Zimbabwe, welcome big. Welcome Zimbabwe, welcome Zimbabwe, welcome Zimbabwe, welcome big. Welcome Zimbabwe, welcome Zimbabwe, welcome Zimbabwe, welcome big. Welcome Zimbabwe. Tinoda kutenda kumauto enyika yedu vakamira nesu. Welcome Zimbabwe. Vese vari mhiri ndikakufonerai dai phone. Welcome Zimbabwe. Vese vari mhiri ndikangokufonerai kwirai ndege. Welcome Zimbabwe. Vakati zanzara ndikangokufonerai dai ndege. Welcome Zimbabwe. Welcome Zimbabwe. Welcome Zimbabwe. Welcome big. Welcome Zimbabwe. Welcome Zimbabwe. Welcome Zimbabwe. Welcome big. Okay. Aba maimba muchiti ndoti palata. Manga muchimba chii? Tanchimba new dispensation. Ndo chimurenga chiripo izvozvo. Chatina saka tiri mu dispensation saka tiri kuti Zimbabwe yedu yadi yadzoka tamu dispensation pane imwe yatanga china yekare. Anditi une makore mangani? Inini makore ekuereka ndine 33. 83. Yes. Makazvarwa mudo mangani mumba menyu? Takazvarwa tiri 8 vasere. Iwe uri wechingani? Ini ndiri wechi6 wati wechitanhatu. Baba namai vapenyu? Mai vakashayika, baba ndo vapenyu.
saka mai varipi? Amai vakashayika. Baba vari kupi? Baba vari kumusha kuguruve kwandambotaura saka udukuwa mhuri yese rebabati. Aiwa anaona achazovamhorisa. Saka iwo baba kana vari kuguruve iwo uchiita zvechimurenga uri mupare muno unombovatumirawo mari? Ya tinovatumira zvakasimba chaizvo neko keshi nemwana ari kutaundi eko keshi yacho totumira nebhazi kana kutransfer zvezvinoita. Une mukadzi? Ndogara ndichiendawo iko. Une mukadzi? Hongu ariko mukadzi. Nevana? Hongu. Vangani? Vana kune 3. Varipi? Ndinawo kuno Kumbari. Unomuda mukadzi wako unomuda nenyaya yekuchimurenga unomunyatsomuda here? Ya zvakanyanyisa ndonyatsokumuda chaizvo. Kupfuura zvaanhingi zvawaspi. Zvawaspi zvinogosara pasi.